pamusoro pemambo marangi nemazishi akatitenderedza. Chakaitika papa takati muno mandoda kuti masoro apera takauye muno muZimbabwe taripotwa ngemwana wemwana wangu kuti ndadzingwe pamba kana kuti tadzingwe pamba ndibaba. Ino iwe dzingwe pamba ndibaba wakomanga sei kuitira kuti nyaya isve kuZimbabwe isu tisati tadini watitaurira nyaya yekutongwa here muno takosekana kumasho taurai zvemunhu azonhasi nezvamakataura zvetinazvo nhasi inotaika kugara kwetakazoite musangano wekumba takana tati ngatiende koise chikumbiro chekuti kuna mambo hazviiti here kuti mambo ambotirekerera tione kudzoke kumba kwedu topangana tega tifambe tega tozounze mhinduro kuna mambo. Taata tikakumbirawo muna mambo akatitendera tofamba tega ngoti anga asati atsitsaba kwetiri kumadzibaba vakandosununzana ega pamba pamusoro munongovambirega munongowanzei mubvunzo wamambo ruti musiyano uri pakati pekufamba mega namambo uri papi azomurudombohwanzei pakufamba namambo. Hapana musiyano, basi musiyano uripo ngewemari. Inonga tisinawo mari. Tiri mbewa changami hatina chiro. Kufamba kun'anga inode kufambwa muchibve pamambo nen'anga inode kufambwa muchibve pamba penyu musiyano wacho ngopi? Pane inoti here mwabve pamba penyu kuti ndivhure matara angu ndinode $5 musiyano wacho ngopi? Hatizivi kuti izve changamire tinoendeswe kupi kwemunotitenda kwemunode kuenda kune n'anga yenyu imimi munode kuenda kune n'anga yenyu muri kutembe kuti inotaure zvemunoda matamuzviti munoendeswetu ngekuti mambo ndinozive kune n'anga dzedare imi muruti hatizivi kuti tinoendeswe ikwe here munoroti mune kwenyu kwemunoda here. Hapana kwedu kwetiro umutore tozve zvinonetsa tozvomushomwenyu kuti mutore nyinyi takaenda ti munokuti motore takaita ditechi mwati muno munodosare 100 makasiye makasare 50 mwechizoti mwouya motozouya neichocho 50 yasa chiri kutiita akadzi chiri kutinyenga mumusha akutaura iramwa saka muchana mimi chidzoke pamusikana unotoka dzingwa ndibaba ngondi aese akadzi ari mashuro akati tiri kurarwa nesu ngechiro chetisingazivi amukuzvizwa here? ndazvizwa chakamira iguma henyu pakukazaa wasikazivi kuti dare rakasiya waditurika kuno ngen'anga yakauya mombe yawo iri mumucha munomu yakauzwe kuno saka inyanza aikwanise kupedze dare rababa wangu ramakabvise mombe muchiuzi kuno vanhu vanga vagare vechizviziva kuti wasati akaise nyaya pamambo iya iri kuno ndokwainofanire kuperera saka ndakaiunze kuno mwana wamwe akaumbira ndiye akauye kumba kwangu mwana wourahwe mwana wangu wamwakapipapana ingopi unono vanogara madare avo avanogara vakuti akaise nyaya pamambo iya
Amuziziva kana mubenyi yakauya kwamambo kuno. Saka inari pasi kupedze nyaya mwangu mutsidzira. Saka ndakaunze kuno. Ndinazozvondi ndakaunze nyaya kuno. Uchani bhadhara. Pamusoro Changamire. Ndofunga tingangoswera kutenderera Changamire. Takauya panapa tichiti tinoda kuti tiende. Nyaya yatanga tichifambira haisi noti kuti neone mwana iri kuti ane mwana but asi takafambira chinhu chatakataura isi kuti chiri kupinde muvanasikana dzumbo neurombwa. Takatopedza iye rakanga raiswe pamba iri hatisi tombori consider kuno isusu mari tabvisa tatopedza mota yatouya tinoda kuti totisunungura panapa titopinda murodhi kwenda ndozvo tiri kuda basi hatisi kuda chimwe nyaya chimwe chibaba hatisi kuda imwe nyaya mari dzabviswa tabvise mari isusu Saka pane airiwo ndo matsotsi anga ari kuti takaita dare kumusha ari kutaura zvekuti toda kufamba tega ndo pane utsotsi hwacho maone ruzhinji rwomusha nakatariseri rwakapupura tine matambudziko kwatakarorwa amwe atirorwi amwe matakarorwa tinondozofuma tichinge munhu karara nemurume yatimuzivi kuti wabvepi akuzingaya airi aya anoti ndokofamba tega ndokotsikirira kuti kufamba kusachaita ayatore zvakanaka kuti akatogadzira tondofamba ndiani ari kuenda na mamakatipa sakara sakara wa Sakara seri sakara hati endai naomo endana namakara handiti kuti mouya pana montore Johnson hamusi mondebe munondione zvinyorwa zvakataura nenyanga kana kuti muprofiti kana zvirizo kuti muzoti handinadzo mumusoro musazonyora musaendeba kana muine pfungwa idzochi tisama nokwandiunyora sere munyire nyanga zvataurwapo tozvitorera basi sere nyanga nezvataurwapo nyanga pangangangana yato mwidzokanaka zvino timwidzokanaka machizere zvinogara zvipamizarwa handaibvudza iwowa kuti mwidzokanaka zvisineiba zvine imimi munoenda patatu pekutanga pechipiri kwete kuti haatatipendiva zvatezviko zvakwana uwane chii nyaya pedze nyanga nhatu dzese kuti kudu azvoke zvinataurwa dzinopindirira dzinitaura ichi munenge muchindozwa iyo zvinhi kutoka ndine mwana ndine maozhi ndikugashira indaa yekuti hazviiti kuti hamuna waizizvuma mungadai muri kutaura zvinotaura mhuri yese kwanyatwa yakagare kudai yese kuti izvizwe haikona zvine mwana waari kutaura mwana womwana wangu zvine mwana wavo wabaagaroora ari mudombezo atibati paamutorapiwa so ndaivane kuti ingadai zvichizikanwa zvino handingachati kuvase mhuri yese panyatwa vanhu vava kuti zvakadaro zviyazvi zvakakone munofanire kuti matsvakire nzvimbo mama kuti mugare navo hamuna
nakanaka esesi kuna anorowa kurowa kwakasiyana. Amwe anoite zvemhenyu, amwe anofamba usiku, amwe anoti mukwakwati iyi kutorwa nemukwakwati iyi kunake unga akunda unyenga akunda ngetsika yekuhwanda anehwara uchemwa nako kwani mukwakwati kohwanda. Ndo anhu akasiyana siyana ari munyika muno. Mozoya amwe ari kubvire kunamatawo kunamata Mwari wekudenga zviri pachokwadi. Amwe echichiite majumba musanduka inonyepera mukakadai masikati unomboti akuzoti usiku tachitara. Ndinoda kupindura ishe matenda kuti nyika yega yega pana village yega yega hapana panogara sabo, panogara headman pakatwasuka pa. Ungaita zvakadaro anhu taana ashoma akurowa, taana ashoma. Ungaita apa pakanaka haina hapana padeke besa Jesu unoona zvakandodaro. Asi cheredzai kuti tinozochema tese kuti wati uchazwa zvakaitwa zvapera. Wakanaka ngachinakazve, wakashata ngachishatazve. Imana mai nana baba kushata bhema kurasha ipo zvinezvi. Mazuva anaya ndokunokunge kugadzirisa mwoyo. Kuno ari kuino machechi anozwa mabhaibheri ai muchazozwe guhu rehondo nzara mari kude mari uchadende hadizvo zvakataurwa sese. Vanhu vachafamba mberi nomashure. Mune zvezvitaura kufamba mberi nomashure, amwe chidzika amwe chikwira. Mukaita mutsangu munyama hamuchioneki. Munoona amwe chidzika amwe chidini. Anile tigadzirisai mwoyo yenyu. Musade zvinhu zvisina upenyu hwamangwana. Hazvibatsiri. Mimi mwanenda muchaenda makwenda mapurisa mai mapurisa ari kuenda imini ishuwa muindi munana anowanza kutaura zviba chokwadi hadizi mangu basi uzokuta no tono straight nyanga tore chokwadi moya pano mape pakati mape una mambo una mambo ngondora ngouyu mimi vanhu vanoda muzivo haikona kubvunza kutaura kuti ndida muzivo wa musataura zvamafambira ka nganga ngayakutaurirei. Ndichivambirawo imwe naumwe yemborwara makore okanyanya ndandiri 8 muchipi ndiso handichiwechivanganga ndine mari dzekuti handizive kuti mambo ende takaenda kure ini handiaziyana tichiucheutano asi bhero rarira tazvikazana zvakazaende pane bherere ndichindopinde pamusuda ikasi mambo gara yami Sikati adi mutaurire zvamafambira yani mutaurire ini zvamafambira kana zvizomunarama kana zviri zvomatombaomba ngemazvo nemapofu ari kumushamakaoza nhingi mutaura ipofu zviri chokwadi nhingi mutaura wati
kuna wada mudozoonirwa kuona sei mungapedze mari yenyu zvemwambire hakuna chakadaro mutomeze kuti bhaisikopo apa apwerere apaya ona ndozvetinoona izvo zvinhu saka izizvo pane unobudirwa ngaione n'anga iyi pakati penyu pane kuti panapo rudini unobuda kuti ndianyoresesai mune tubo here musafambe mugwagwa wamusina tubo munozerepadi imi mwechiende nawo vanhu mukasvike parodi unoburuka yani maputsa vamo nanhawa tikuti wotsvake zvinotozvauta pavo basi motenga tinokunyengwa itsambano nguva yale mukareba right sungeyamweni mapurisa aiduwa ndimunabhadhara ndimunapesasa tumukai Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifambira Dojibondora, Dojibondora,